kuna Fortune Chasi MP vedu vekuno kumazowe. Takawa votira tichifunga kuti ndoa chatibatsira. Asi patakawa votira mavhoti vachibva ngopinda pachigaro. Hawana kana chakatibatsira nacho. Waimbotiudza kuti musabvume $70, musabvume $200. Asi hazvina zvazvakashanda. Taifunga kuti iwo pamwe tichapiwa mafupe sezvovariwa vatifunga kuti musatambire $70. Patapata kutoida $70 yacho bhozi iwo kuno kukwacha vachaoneke. Kubva pakangoiswa pachigaro. I shut to my one a Inini, didn't I tell you something? I saw an Akutan in Tukanamu. Then I hope to have a Tawanike, MP, Lemambo, Lambo was a Tamos. It's a Shima, who I could go, I don't know, Roy, Lemambi. I just sat up on my shop, Papa. Or more water to my tongue and it was a true way of my wooden foot. This is not what we came to remind. That I want. This was in a Roman and Panama had them on a bottom. And if I just like a hunger and one of us, I was a same one, Hungungan, China, I know you want you. Sagatuki and Pingambo, we had to put out all now, Bogatina. Watch us in Gambo to now, please. What is also the Jumbo Mania to form Mariedu? What's because most of my challenges are one Kapana Papa Jumbo Man in their foot. My Kurukos and Rakuna Pasam got it. Don't want a benefit. It's also our mother, one is the Queen, their papa boss, one of them one in my paper, one of them one in my sandu. My black boss watch, I'll talk to watch some of my Kurukos. Would I require Sus? One of Toronio or Mari? It's also our mother. I kana mari yacho ikunotonyoro ikoko $200 kupinda $200 kubuda saka isoso tatura kuti mai nitipo mari yedu yatakashandira zvino kana tikubuda mudzimba fanika semba yangu inini ndee mama yangu kwangu kuda kuratidza ndakatosachirata tihefa achitoiti dzimba dzisingaiti iko zvozi vakanzi vakuraramisa wana wavo nekuhura nemakorokoza iwayo chinokonzesa HIV futi muno mvura yamukona itinoiunganira 4 kuloko tichibata nhamba. Pamundo wana wandi kuketi. Mwana wangu ada kugesa kuenda kuchikoro. Ini ndine wana 3. Ndiruda kuwacha, ndiruda kuwacha. Saka tinotokonzeresa utachiwana wakawandisa muno mujubo. Korera yachona kusageza kwawanda muno. Kuti mvura yacho yauri